Abba, we're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Tinokugamuchira vateereri vevhangeri zvinoitwa mufundisi Simon Paringa. Tinoparidza Kingdom Message Series. Donzo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yaMwari. Nokuti nhau yekingdom ndeyerelationship, ukama hwemunhu naMwari. Isinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Nokutendai Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, because of this message that has been preached today, may your mighty hand touch everyone that is emotionally having a plan against their lives. Thank you, Jesus. We cancel it in the name of whatever plan that the devil has upon everyone that is here. We cancel those plans. If there be any meetings that spiritual beings are having against their lives, we disrupt those plans in the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ, give them joy, prosperity, peace, and harmony in everything they do. I decree and declare, I prophesy prosperity. We thank you for the evangelist's life. Increase him and increase them. And they shall be increased. Prophesy with my eyes closed and with my eyes open. Destiny is in somebody anointed by God to be your companion. In Jesus' mighty name. Chiprofita chakapera, zva deliverance zvakapera. Kokungoti takapera mazviri. Achingitwa. Ane vanhu kwavida kuti vaende. But we all fall short of the glory. Whether unomira zvakadii kana pasina Jesu, you cannot qualification yekunzi muKristu, it's because of Christ. Without Christ you cannot. Kuti Mwari vakadanyika nokudaro vakaipa mwanakomana chakatotanga kuitika kufiwa kwacho. Saka iwewe kana wauya kuzonamata hausi kutsvaga kudiwa, uri kuuya kuzoita rudaviro murudo rwaMwari wacho anotokuda. Judges chapter 16, Batongi chapter 16, Judges chapter 16, from verse 21. But the Philistines took him and put out his eyes, brought him down to Gaza, bound him with fetters of brass, and he did grind in the prison house. How the hair of Samson began to grow again after he was shaven off. Verse 28. And Samson called unto the Lord and said, O Lord God, remember me, I pray thee, and strengthen me. I pray thee only this once, O God, that I may be at once avenged of the Philistines for my 2 eyes. And Samson took hold of the 2 pillars upon which the house stood, on which it was borne up, one to the right and the other to the left. And Samson said, Let me die with the Philistines. And he bowed with all his strength, and the house fell upon the Lord and upon all the people therein, so
the dead which he slew at his death were more than which he slew in his life. Then his brethren and all of the house of his father came down, took him, brought him, and buried him between Zorah and Eshtaol, in the burying place of Manoah his father. He judged Israel for 20 years. Father, we thank you for your grace, your favor, your love, and your touch upon our lives. Baba, tinokuremekedza mupi upenyu munotichengeta nekutigonesa nguva dzose. Tiri pano kunzwa kutaura kwenyu, taurai kuupenyu hwedu Jehovha wakanaka, wakarurama, mutsvene wakatendeka. We open our hearts to you, Lord, to hear the oracles of Jehovah in this place. We thank you for the ministering angels that gather people to this place. We thank you for your mighty anointing, for your power that is upon this place. Father, we honor you. We thank you, Lord, for your grace. In the mighty name of Jesus. Amen. The party and the minister Bamsoro Payo. They prayer, but I will explain the story better. Sunday in the Papa now we pray. Roman Samson had a vow. Yangaka itwa pa life yake kutakasakira msoro wake. Anoramba ine simba. Chakwadi chilipa chena ndeze kuti simba rarisingabve mumusoro raitobva kumusoro kuna Mwari. But paiva ne vow on the ground. Zvoburitsa pachena kuti zvimwe zvinhu zvinobva kumusoro zvinotoda chisungo chimwe chiri pasi kuti zvirambe zvichiopareta. Simba raSamson ranga risingabve mumusoro raibva kumusoro kuna Mwari. Although paiva necovenant, sungano yekuti asagera musoro wake kuti arambe achiopareta mupawa, that izvozvo zvinongotizivisa chete kuti simba rekudenga rine zvimwe zvanotarisirawo panyika kuti rigone kunyatsopareta bheta. Kureva here kuti Mwari akagone kushanda naSamson asina bvudzi, vanogona. For an example, there was another prophet called Elisha. Aiva murume aitova nemhanza and very powerful. So yaingova vow, yaingova a covenant yanga yangoitwawo paari Samson. Right. So neimwe nguva akabatwa ndokubva atapwa nevaFiristia, kwakuitwa muranda yeprisoner. But chandinofarira panhau iyi, vamutapa kudaro vachimushandisa, akagona kurangarira kwaibva simba rake, akagona kunyengetera kuna Jehovha. Samson aitwa nhapwa, hakuna aigona kumubatsira nokuti hondo dzake airwari ega naJehovha kana vamupa simba chete, anga asina mapartners. Saka izvozvo zvakamuitira bheta kuitira kuti akabatwa anongoziva kuti wandinongovimba naye ndiMwari wandonamata more than people. So akeptwa kudaro ari a slave. Pandaverenga part, his hair began to grow again. Sungano ndebvudzi kuti shasha ikasagera musoro, simba raMwari rinopareta bheta. Musoro ndokubva wagerwa, ndokubva ambova a prisoner for a while. But thank God the hair began to grow again. The hair is just a symbol of grace. Kuti grace is still available. Zvakungoda munhu kugona kuramba achidzoka achichema kuna Mwari. The grace of God is sufficient. Sungano yakaitwa palife yaSamson naJehovha yekuti asagera musoro. Ndinofara kuti kunyangwe kwakawanikwa zvigero zvakamugera, the hair began to grow again. So hair is a symbol of grace. Kuti nyasha dzaMwari dzinoramba dziri available. Nyangwe uipi ukawanda zvakadii, kururama kwaJehovha kunoramba kuriko. Nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. So his hair began to grow again. Vana vakamubata vakamugera, but havana kumisa
simba rebvudzi rekubuda zvakare mumusoro wake. Kureva kuti mhando yezvigero zvavo hazvigere mukati, zvinogera riri kuoneka chete, but kwarinobva havagoni kusvika ikoko. So bvudzi rakatanga kumera zvakare. Samson yaingovawo secret iri maantu kuti zviri kuitika pandiri, mukuru yanenge anogona kushanda neni zvakare. Abatwa ndokubva abviswa meso. Iyo sungano haisi paziso zvayo, sungano iri pabvudzi. But vaFiristia murwendo rwekurasika kwavo vakunakidzwa nekutambudza Samson. Vakati this time takubvisa meso tosiya tobvisa meso tosiya bvudzi. Iyo sungano kumashure yati jayai rikasagerwa musoro, simba rinoramba richibatika mulife yake. Vanhu ndokubva vamugera musoro, simba ndokubva raenda. Bati vanhu ndokubva vavarairwa kwakusiya bvudzi richikura. Vakuti zvebvudzi hatichada, taakudhila nemaziso ake. Ipapa ndopakatanga kuziva Samson kuti favor ndichinayo, nokuti zvinondikonekta kupawa yangu vakuzviregedza, vakubata zvisina basa. I know there are people fighting you in your life, but you need a revelation. They are not fighting your relationship with God. They are fighting zvinhu zviri minor, and yet vakakusira an open door for the grace of the Lord. VaFiristia vagera Samson musoro, simba rakaenda. Havana kuzoasaina vanhu vanopota vachigera jaya. Vakanakidzwa nazvo, vakati this time taakudzikisa gejo tobvisa ari meso, vasingazive kuti ndobva vatorerutsa. Why? Covenant yaJehovha naSamson iri mubvudzi kwete kuziso. Saka as long vamuregedza richimera zvakare, chero any party yavabata, no matter inenge hombe pamaonero avo, haisi hombe paagenda yaMwari necovenant yavainayo naSamson. Muvengi wako ane rimwe simba raainaro, but iwewe une rimwe dhora unokwanisa kuvhara kuti simba iro risashanda. Muvengi ane mamwe masimba anogona kutsvaka. Ndiri mutenda anoziziva kuti kune zvikwambo, kune uroyi panyika, ndozviziva izvozvo. But chandinongoziva chete, kune type isingaroyike iri panyika ipapo. Tinozviziva panyika pane zvinonetsa, kune vasiri kunetse, whether you like it or not, variko. So murume anonzi Samson, covenant yakaitwa pamusoro pake ndeyekuti as long aine bvudzi anoramba aine simba. Wakutaurira vaFiristia, wakugerwa musoro, shuwa simba ndokubva raenda. But pane secret hombe kwaibva simba, Samson anokuziva. Chaazivisa vanhu vamugera musoro paiva necovenant kana pazvaisvikira. So enemy yako ine power yekubata kwazvinosvikira, but haina power yekuvharisa kwazvinobva. Saka as long kwazvinobva zvikaramba zvichiwanda, uyu kutapudza kwake zviri pauri anoneta. Ukakontinya musuccess, vanokunyeya vanodhiniwa, ukaramba uchibudirira, vakakumaka unopedzera ngosiyana nazvo. Unoramba uchibudirira kudarika kunyeyiwa kwaunoita, unoramba uchisimuka kudarika kuvengwa, zvokuti vanokuvenga vanotozogara pasi otaurirana kuti tinenge tiri kutambisa nguva, nokuti pakukuvenga nekukunyeya vari kutarisira kuti uve nedownfall. Saka iwe ukamaintaina the door rinounza zvinhu, income life, hatred nesubtraction yavo haina much influence. Look at Jesus. Jesu aiva nemurume aibata homwe yemari,
ainzi Judas zvichitozikanwa kunzi itsotsi. And Jesu haana kumudzinga Judas basi. Judas akatofira pabasa achizikanwa kunzi anoba mari, iye ari treasure nebhegi remari. Jesu aida kungomuratidza kuti iwe ungatofira pabasa kwete kupedza mari yepabasa iri, nokuti basa iri nderemukuru. The best way to answer your enemies is to continue in success. They will keep quiet. Ukaramba uchibudirira vanokuvenga vanonetawo, unofanira kuvanetesa kurini. So vaFilistia vagerera Samson musoro. Why? Nokuti Samson ndiye avataurira, but zvaavataurira handi zvese, ndo zvimwe zvacho. Simba raSamson haribve mumusoro, rinobva kumusoro. Saka ava vataurirwa a lower dimension, havana kuudzwa the higher dimension. Kureva kuti Satani pachake zvaangangoziva ndo zvepano, but zvinorongwa naMwari pamusoro peupenyu hwako haana. Saka Bhaibheri richiti Jeremiah 29:11, I alone know the plans I have towards you. Kureva kuti Mwari risechi vakaita vakaona kuti ndovega vane maplans akakunakira, hakuna mumwe anawo, even wakaipa haazive. To prove to you that the devil doesn't know, he keeps on fighting without knowing. Munhu anongotsungirira asina ruzivo pamusoro pezvinhu ndeichi. Time iri kuberekwa Jesu, mweya wakaipa unosumuka kuti ngakurayiwe vanhu, vana vese ngavafe. Even time inoberekwa Moses, vana ngavafe. Kureva kuti havana the name of the child, havana zita remunhu nemba yaanobva. Vari kungofungidzira kuti maybe muchikwata chese tingamuwana. So wakaipa anongofungidzira, haana pfungwa chaiyo. So Samson, he was captured. Ndobva amugera musoro, and the power was gone. Ndobva vatanga kunakidzwa nayo. I want to tell you this. In life izvozvo zvinogona kuitika. Kuti kune wakaipa anoita sekunge ari kutamba nelife yako. But I've got good news for you. Lord, kuchinja life yako is still in your hands. The key to change your life is still in your hands. No matter vanokuvenga vangani, I've come to tell you the good news of Jesus. Any right for the better of your life is not your enemy, it's you. Iwewe, why? Nokutinzwa Samson information yaakavapa yemusoro, haana kuvapa information yekumusoro. Simba rake riri kubva kumusoro, harisi kubva mumusoro. Saka vanhu vadhila nedimension diki, yet the man really knows the power comes from above. Saka mumwe musi, they were making fun of him. That's the day he killed more. Aiwa, pavachanyotsofungidzira kuti vanewe, pavachaona kuti haubatiki. The day ravakaungana vaFilistia, and they were mocking him, making fun of him, that day he killed more. But what's the secret of killing more on this day? First dimension. Chamupa kuraya vazhinji chikonzero chekutanga, chinhuhwani chaakaziva. My power comes from above. So he prayed to the Lord. Akanyengetera kuna Mwari, akati Jehovha we, zuva ranhasi ndidzorereiwo simba zvakare, nditsive vaFilistia pamusoro pemeso angu. This type of a prayer iri kuitwa nemunhu anoziva kuti shuwa Mwari vanopindura. But guess what? Haana matire kuti Mwari ndipei maziso ndinyatsoona ndiite basa. Ari
kuti Mwari ndipe simba rebasa nyangwe maziso ndabviswa. Lord, give me power so that I can have a revenge. Pamusoro pemeso andabviswa. Kuti sometimes we need to be taught. Kune dzimwe nyaya dziri kunyengetererwa nemunhu dzaanofungidzira kuti dzikatanga dzauya mulife yake ndokuti azogona kuita zvaanofungidzira. Yeti izvozvo unogona kuzviita zvauri kufungidzira kuti dai zvauya sina kuuya. Samson never prayed to get eyes. Haana kuti Mwari ndipei maziso. Iye achitoziva kuti ndiMwari vakaasika vanogona kundipa. He never prayed for eyes. Akanamatira simba. Sei achiziva kuti simba ndoriwana. He knows kuti chese any type of prayer inobata destiny ne purpose, it attracts God. Mwari na Samson vaioperate ne power for him to destroy the Philistines. So when he prays for power, he doesn't want to waste it. He wants to use it for his destiny. Saka calling yake ndeyekurwisa vaFilistia. Saka paanonamatira simba ari pakati pevaFilistia, zvinofadza Jehovha nokuti vanoziva kuti he is in the right place to use the power. So sometimes you are not yet in the right place, but you are crying for power. It's unfortunate. When you are not yet there, God will never release that power. Samson daya anga ari kure nevaFilistia, oti Mwari nidzorerei simba, zvaigona kumutorera nguva. This prayer was answered instantly. Why? He was in between pakati pemapillars echechi yavo yemaFilistia, and they were gathered. Zvekuti 5,000 people died that day. Prayer was answered instantly. Why? He was in the right place. Another prayer yakaanzwa instantly is the prayer of a thief at the cross. Ishe kana makuuya muumambo wenyu mundirangarirewo zvikanzviro kwazvo ndinoti kwauri nhasi chaiye ndichava newe muparadiso. Sei tsotsi raakupiwa mhinduro ipapo. He is standing paakamira panomirira izvozvo. Calvary is there to take people to heaven. Haisi nyaya yekuti chichemo chake chihombe kudarika chevamwe. Paaka as long ari pacross and he is next to Jesus, vese vari paGolgotha, vari pacross. Saka paanongoti Ishe mundirangarire muumambo hwenyu, Jesu anobva aziva kuti all this pain inyaya yekuti ndivarangarire. So this prayer is prayed with the person ari right place. So instant answer takes a man who is in the right place. Sometimes the right place I'm talking about is not a geographical place, it's a spiritual level. Like patime ya Adam, kuti Mwari vaitsvaga Adam, zvinotonetsa kuti unzwisise kuti Mwari vanoona kwese, pane pavakatsvaga munhu. Saka isaini yekuti vanga vasina kumushaya. Mwari anoona zviri kuitika pasi pemvura kana kuseri kwemuti. Pane pavakatsvaga munhu 1 mugadheni, zvekuti munhu waifanira kumunhu 1 vari kutsvaga. Ende gadheni racho ndipora rakakura stereke. Mwari vari kuona munhu wese panyika. Pane dhei ravakashaya munhu 1. Kureva kuti havasi kutaura geographically kuti where are you, position yawakamira. Vari kutaura in the spiritual level kuti why am I missing you mu presence yangu. Nokuti as long wamusini, you are outside the right place. You can be in the church and yet outside the right place. Like I was on last week, sometimes vanhu vanofunga kuti tinoenda kunonamata musi weSunday.
Ndikati that's an error, maybe unenge usina understanding yacho. Nokuti ukaziva kuti kunonzi kunamata kudii, uchaziva kuti vanhu havanamate sandi, vanhu vanoenda kunodzidziswa kunamata musi wesandi. Ndikanizokorore ndikubatsire musha. So shocking. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. Saka Sunday tikaungana mufundisi woparidza tonyengetera. Taenda kunoungana inonzi fellowship. Todzidziswa kunonzi kunamata kwacho, magariro achaita nevamwe. Fellowship yatinoita outside the fellowship yechurch. Nokuti fellowship yechurch sometimes uneka kunyara mukati kuti topinda nawo. So God cannot mark your book on that. Nokuti munhu wese pachurch ari right. Saka kunamata, it's more than church. It's a lifestyle. Saka Sunday vanhu havanamata vanodzidziswa kunamata. Vanonamata every day. That's why Bachapa, the Good Samaritan, akatoshayikwa kuservice, akawanikwa achiita service outside muservice. Kune vakatobata nguva yeservice vakanzi havasi good. Unozanya yeGood Samaritan so shocking. Nokuti vakatadza kunzi good mapasta. Amen. Hapana kunzi mwaipfura achinonwa, aitopfura achinonwa rinova. Shock. And that's right. Now we are Good Samaritan, very shocking. Vanhu vakatadza kuva good, vanhu vari mu white collar. Zvanzi akatopfura murevhi nemupriest. Zvana Jesu vava havasi good. Rega ndikudzei ari good. Uyu akazobatsira munhu. Kureva kuti ugood hausi muattendance. Mugood how you offer service. Kuti Kristu ari mauri anorarama sei in the community. Christianity is more than church attendance. Zvakatosiyana. Haisi nhau yekuti nokuti nzwa. Rega ndimbokushoka musana. Dai pastor uyu parable yaGood Samaritan. Osvika muchechi make otanga kushumira. Saite sevamwe. Nhasi havanotombouya muno. Denga vacharipotsa. Iye aripotsa kandiworuziya. Parable yacho. Iye aripotsa. Uyu asara achibatsira munhu ndiye hanzi good naMwari wacho. Uyu ari kuparidza Mwari wacho hanzi haasi right. But imagine uyu akasangana neuyu asina kuuya kuchechi hanzi good. Kuti anomuti kudii? Ndo type yaanoudza kuti marovherere nyaya munoripotsa. Gamba iye akaripotsera imomo mukati. It's good to attend church, but Christianity is more than church attendance. It's a lifestyle. Chikristu upenyu haunorarama kwete church yaunopinda kana maservice aunoatenda. Mwari vachitsvaga Adam, he was still in the garden. You begin to wonder, God is looking for people who are already attending church. Mwari vari kutsvaga maerita nemadhikoni. Vatone zvigaro vari kutotsvagwa naMwari izvezvi. Dai vanamata vanhu vari zvigaro vapiwa. Adam was still a gardener, but missing. He had a position still missing. Adam anga asati abuda basa. Ndiye anga ari muridzi wegraft imomo, but haasi kuwanika. Varida kuita pastor ari kushaika. Papa nepakaoma manje. Muridzi wegarden ari kushayikwa mugarden. You begin to wonder, Bible parinoti vacheki vashoma. Iwo maBible college akazara kudaro. Vanoita vashoma sei? Zvanzi vacheki vashoma. Munda waibva asi vacheki vashoma. Vanoita vashoma sei? MaBible school akazara, magraduates achikunda, mafundisi achiwanda. Secret ndei. Kunonzi kucheka. Hakuwanikwe kuvanhu. Haupasiswe kuva mucheki. Ukapasa ungangodhila nezvakachekwa. Baba kunonzi kuchekwa kudanwa nemuridzi wezvinhu zvacho, akupa assignment, ne-anointing, ne-the skill how to do it.
nokuti uchaona kuti kune vamwe vakaona mawidzi amera mumunda wewidzi vakaifarirawo yekunozura kwete kucheka. Sikanzi Ishe toenda here tonodzura here, ingawani makadyara mbeu yakanaka mane mbeu yakaipa tonodzura here. Kurati kune mhando yevacheki nevadzuri. Kune ukuti akashumira unozozwa kuti denga handipinde kudzura iko ikachekwa mushe unonyatsoona kuti denga inyasha tinogona kupona tese. Toenda here tonodzura here zvikana Jesu taipi yenyu imimi regai zvitokurirana. Kutokurirana kuri nani pane kuwana vadzuri. Vanhu vakachinjirwa singaitika. Muridzi wemunda ukanzwa kuti regai zvikurirane, kutotaura kuti mawidzi ari nani pane taipi yeushumiri munonondidzurira zvinhu. Zvanzayo baba vachatuma vacheki. Saka vacheki vanotoita kutumwa. Havade aiwa vanenge vadiwa kunzi vadaro. Vacheki vachatumwa nababa. Ende kana vauya vanonyatsoseparata. Why? Nokuti vanogona kutora mawidzi vosunga voisa pasaiti, votorawo witi voisa pasaiti. Kureva kuti zvakaipa havasanganise nezvakanaka. Vanoseparata chivi kubva pamunhu ari kuda kuponeswa. Nokuti nzwa vhangeri raKristu, ai Jesu akararama muno muZimbabwe, onzwiwa kunzi aenda kwaZakeyo wemuno kumba kwake. Vazhinji maimurambira kuti ndiye Jesu. Saka ndakatoti dzitori nyasha kuti aberekerwe kure, zvinotoponesa isusu. Dai akakurira muno tiri patai, dai tisinganamati. Imagine kuti munhu anosvika 30 years oudza shamwari dzake kuti ndiri Mwari. Ivo vangotamba vese 25, 26, 27, 29. Fact ovati munomboziva kuti ndiri Mwari. Ndakuda vanhu 12 tiite basa. Shuwa munhu wamatokura naye unonyezonoti uyo akutoita mafanisi. Hauzvigamuchire. Itori favor kunzi aberekerwe kuro. Ndozvakaita kuti utende. Hallelujah. Saka toona zvinhu zvikangoya padhuze newe hazvisi. Kare ndaishamisika kuti chii chinoitika kuti a man of God abva kure auya nendege akalauncha crusade. 1 kunozara, 2 kunoita mamiracles akawanda. Ngari sei Mwari vachitange vanoblessa munhu achiravhera stereki. I didn't know connection yefaith kuti inofamba sei. Svika ndakuunderstanda kuti nyaya yekureceiva kwemunhu okureceiva kwevanhu aunondinzwa. Let me help you. TB Joshua akaflya nendege akauya muno. Miracles will be many than any man of God in Zimbabwe. For one reason. Kwaite nyaya yekuti too much anointing kana kuti ndege. Iyo yekuti haumuzive iyo iyi. Unongoziva kuti man of God inokuwanisa zvinhu. How you receive that man is how you are going to receive your miracle. Nokuti chakavanzwa mari. So dai Mwari atimvura meso imwe yatagona kuona. Bodambudziko riripo inzwa akabhuruna. Zvimwe zvinhu zviri pedyo newe ndizvo. Zviri so close newe but ndizvo. Mark chapter 3 verse 33. Jesu mumba makaberekwawo dzimwe shasha dzakaramba kunamata, dzakamuteera dzikadatombomisa kuparidza. Jesu chaiye mai Maria vakazobereka muvakomana chimwe chikwata, tikateera namai Maria Jesu achiparidza. Vakatotuma Asha kuti shedzai shasha iri kushumira mbauya kuno. Kureva kuti havadi kumujoina, vanoda kutombomisa. Family members. Sei vanhu havasingatende kuti Mwari ari mumba medu, zvinotovaomera kuti Mwari chaiye
berekwa pamucheteresi haasazviti izvozvo zvega zvokuva close zvakava even pamadisciples ake papasina kana 1 mwana waMariya. Dzimwe nguva aitoramba kuti unoita sei denga rekuita sei. Even mamiracles akatadza kuvachinja. Let me show you something. Munoziva here kuti kune vanhu vakadya mana vakanwa mvura padombo vakatadza kupinda Canaan. Miracle haisi guarantee yekupinda muzvinhu zvamwari. Miracle isaini yekuti Mwari ane nyasha chete. Vanhu vakanwa mvura padombo vakatadza kupinda Canaan. Saka vanwirei munana ka unogona kuwana munana wotadza kupinda mupfungwa yaMwari futi hongu. Crowd, a miracle is not enough. You must have the word of God in you. Kuti uwe ne inheritance permanent. I'm not against any miracle, but I'm preaching the truth. Miracle is good, but the greatest miracle is salvation. Men must be saved. Izvo zvazviite popular, but ndizvo zvakatoita kuti Mwari wacho afe zvamutaura. Zvemamiracles anambozvifira zvaifamba achitaura. Simuka famba. Iyi handa kutaura manje yakaiteta kumuurayisa. Tine munhu pasi. There was a time yaakabvunza vanhu chirema chadzikiswa mba. Zvanzi chii chakareruka kuti zvivi zvaregererwa kana kuti simuka ufambe. Which one is easy? Nokuti vanhu munhu paakanzi zvivi zvako zvaregererwa vakagunun'una, but paakanzi simuka ufambe Mark chapter 2 vakafara. Kureva kuti Jesu anga akushungurudzika kuti vanhu ava vanoona Mwari mumiracle diki vachitadza kuona Mwari muagenda yaakafambira. Munoziva chakaendesa Jesu pamuchinjikwa kuti munhu aponeswa. Ayekuporeswa ndoiziva yakaita kunzi ave nemavanga. Hazvidi kuenda pamuchinjikwa kuva nemavanga, aigona ongorohwa waita. But yakatora upenyu hwake kuti aiswe muguva yekuti upenyu hwemunhu uregere kufa ave neupenyu usingaperi. Samsoni vakamubata vakamugera. Handiziva ndiri kushumira kuti maybe it's business, marriage, kune vakakubata vakadhila nesosi dzako dzese hapana chichabuda. But because of the word of God, believe, because of the word of God, ndosaka achinzi Mwari shoko rake iroro chete ndopaanokuratidza umwari hwese. Ukatenda mushoko rake ndopaanokupuruvhira kuti ariko. Samsoni vakamubata vakagera musoro, but chinhu hwani chaakaziva havana kukanganisa relationship yekumusoro. Ndichine access yekutaura namudhara. You still got a right. Yes. Call us. Uri kuroiwa ndazvinzwa, but you still got a right to pray unto the Lord. Unogona kuchema kuna Mwari, ndiMwari wenyasha. So Samson vamubata vamugera musoro vakatanga kunakidzwa naye. Your enemies are rejoicing over you, but one thing chaunongofanirwa kufarira, unoziva Mwari. Ipapo ndo pane turnaround yako. Kwete kuti unozivana nevanhu ndakutaura Mwari manje. Wozi ukazivana nevanhu vanogona kufuma vachiti hatikuzivi. Wakambomoresa munhu kana modai wotozomuudza ndini ningi woti okay. Saka mene munhu mari yaita zvayo anokushaya. Unomuconvinza kuti ndimi sekuru tapera ipi. Uri mwana wani zviya wotsanangura wozondati okay yacho nokudza kuti ukure. Saka iko kudhore vanhu kunodisappointa. Vandiri kutaura highest dimension, highest level. Vakamubata Samsoni vakagera musoro,
but bhaibheri rinoti ari mukusekwa mukumanikidzwa bvudzi rakatanga kumera zvakare. Ndati bvudzi rake it's a symbol of grace. No matter iwewe wakadonhedzwa, but nokuti hauna kufa, grace is around you. Take advantage of the grace. Yes. Take advantage of the grace. Mwari vane nyasha. As long we are still breathing, there is grace around us. Ichocho chaita kuti urarame nyasha. Siripo, take advantage of grace. Samson vakamubata vakamumanikidza vakamugera musoro vakatanga kunakidzwa naye vakati aiwa bvisai nemaziso. I know zvako zvatoenda wese, but I've got good news for you. Vakamubvisa maziso, Mwari ndobva vamuitira feva, akabatwa ruoko nekamukomana kureva kuti Mwari vakamuprovidira anawo. Akabatwa ruoko nekamukomana ndokakamuperekedza kunobata the two pillars kureva kuti muna Samson manga maakushanda humility neprayer, nokuti kubatwa nekamukomana kasina power, but kanoziva zvekubata iyoyo isaini yehumility kuti wewe ndione power but uri kuteera kasina. Nokuti dambudziko revazhinji vedu your recovery iri kunetsa nokuti you are not humble. Uri kutopromisa izvo zvisati zvaita kuti mumwe munhu anofema. Uri kutopromisa zvisati zvaita zvokuti mumwe anoita mudumbu. Mwari kuti vaanze kuti vanhu vachaita mudumbu. Kana zvako zvaita iwo hazvivaitiro nokuti vanhu vacho ndevawo futi. Nokuti inzwa nyaya. Sometimes vanhu unovenga iwe Mwari anovada. Amweni uchapagadzirisa sei. Munhu wakamaka achidiwa naMwari unopaona sei. Samson akabatwa ruoko nekamukomana kadiki akatanga kuteera. Sometimes turn around your life yako haisi kuprayer first, iri kuhumility. Kune zvaunofanirwa kuteera. Shuwa mukomana uyu haana power like Samson. He is not prayerful like Samson, but he knows where to take Samson. Saka Mwari vanogona kusenda such people in your life vanokuconnecta kuzvinhu zvikuru, but ivo vasiri vakuru. Humility ikashaika unokuwara. Bhaibheri rangu robva rati, humble yourself before the Lord and he will lift you up. Humble yourself before the Lord and he will lift you up. Samson usati wabata the two pillars, hauna maziso haona sei, ndabatwa haona asina power, but anoona. Can you follow a man who is lesser than you in qualification, but as long as he is a destined connector, you must. Akatotoshuka papi ane inzwa. Answer your life yako. Let me shock you a little bit. Genesis 20. Murume anonzi Abraham asati ane mwana Isaac. Vakadzi vese vaigara musha maAbhimereki vakatadza kubereka vakatanga kurwara. Abimeleki akatoudzwa naJehovha, watora mukadzi wemuprofita wangu Abrahamu, ngaakunamatire kuti dambudziko riri mumba mako ripere, ende udzorere mukadzi wake. Ko Abrahamu kana achinamata zvekupedza matambudziko evamwe, iye asiri kubereka, ari kuti ungotanga anamatira yake, zvoburitsa pachena kuti kuansiwa kweprayer yaAbhurahamu kwanga kwamutiming yaMwari kwete mushungu dzaAbhurahamu, nokuti Abhurahamu prayer airova zvekuti mambo Abhimereki akaudzwa naMwari kuti yako ukanamatirwa naAbhurahamu inopera. Ko Abhurahamu kana uchipedza dzevamwe ko iri mumba mako. Zvekuti ida akatarisa Abhurahamu aigona kuti Mwari anifunga kuti munamato wake unganzwike nokuti ane dzakewo dzisati dzaita. When you look at a man, you cannot see God.
ukangotarisa munhu Mwari wacho unomupotsa. Why? Nokuti Mwari paakauya ari munhu, Jesu paakauya akagara patsime, mukadzi weSamaria akaona munhu, haana kuona Mwari. That's why Jesu akati dai waiziva kureva kuti meso ako achiri akavharika zvekuti Mwari akauya ari mumunhu, unosara nemunhu chete. Zvekuti unenge wakutonyima Mwari uchikunyimira mumunhu iye. Samsoni vakamubata vakanakidzwa naye. Ati kudenga kuna Mwari akarurama, nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Samsoni akaziva kuti kamupana kari pano rega yakandibata. It takes humility, then I'll enter into prayer. Ukaenda shoko raMwari Bible rinoti kana vanhu vangu vanodana nezita rangu vakazvininipisa vakanamata, if they humble themselves and pray. Unaona chiri kutanga chii? Humility. Humble yourself and pray. Don't rush into prayer kana character isina kuita musha. Nokuti whenever you are unoita new in prayer, your character yako isiri right, you are not yet kneeling, you are standing in character. Nokuti zvinhu zvemweya hazvisi muphysical, yet kune zvimwe zvinoitwa physical zvichimirira zvemweya, but there are times yevanhu vanopfugama ivo vasina. Kogoita vamwe vanonamata vakamira wotonzwiwa kudarika akarara neakapfugama. Chikonzero kunenge akatomira. Zvinhu zvemweya, you don't fake it. Either wozviita kana kuregera. 2 Kings chapter 4. Mukadzi aidurura mafuta muzvitini ndokubva abvunza mwana, unza chimwe. Zvikanzi zvitini zvapera, mafuta ndokubvamira. Kureva kuti mafuta ainzwa zviri kutaura vanhu vari kudurura, vakangoti zvapera tomirawo. Nze ane nzevere haana, anongorepresenta mweya mutsvene kana kuti anointing. Kuflowa kwesimba raMwari kunowanzoteerera chacho chiri kuda kuitirwa basi. Zvekuti kana usisina zvitini but une shungu, shungu hadzi-attracted than capacity. Samson vanhu vamubata vari kuita part 9, but Mwari nekuti vane nyasha nemunhu wavo, ipapa ndo pane danger. Vanhu vanogona kubata munhu waMwari woita part 9. Elisha aiva nemhanza yakasvikapo, vafana ndokubva vaseka, wanza original iripo. Elisha ndokubva aita munamato, kwete wokuti bvudzi rimere, wekungodyisa vanhu ukadairwa. Kwaidi kunamata kuti mhanza ipere. Kurati akati izvi hazvinamatirwe, panongodyiwa munhu chete. Zvanzi mapera akabuda musango akadya vana. Ko chiri nyore chii? Kungonamata kuti bvudzi racho rivepo, vafana vapone. Samsoni wamabata uyu varume asati apedza basa. Mhandu dzako ngadzizvizive kuti Mwari asati apedza newe. Nyangwe vachikubata-bata, you can still pray to the Lord. Haina mudziko ukarwa nemunhu achiri kushanda naMwari, asashande naMwari ari nani, nokuti vakapedza. Kwete vachiri kuita vese. Bvunza vanhu vakabata Samsoni, vakazviparira, vakatozofa vakawandisa ivo vamubata. Kutomubata ndokwakaita kuti vafe. Samsoni akabatwa, vakaungana vakatanga kupembera vari muchechi chavo kuti nhasi tinai zvanewa wacho totombobvisa ari maziso. Handiziva kuti vari kurongei mulife yavo. But one thing I would like to warn them, if you can pray, they will be shocked. From tonight ukangotanga kunenge nokutinzwa nauye prayer varume, ndakati ndo chinhu chekuti chikasaparidzwa vanhu vanofungidzira kuti zvinongoita. Shuwa Mwari ndi Mwari wakatendeka, but nzwai nyaya. Jesu muGetsemani chaiye akaparidzira vadzidzi vake message yeprayer. Mukai munamate, mukai munamate, mukai munamate. Vari kunzwa izvi haasi masinas, hazvisi zvidhakwa.
vanhu varelaxa nokuti vanai. Nhau yeprayer inotoparidzwa muchechi baba zvakasimba nokuti kune mumwe izvezvi angangonamata pasadza ende ndonge achirwa nenyama futi. Kana riri kebeji ndiyo vakaita beef ndo vanobuda God bless our food. I don't know prayer life yako iri sei, but vadzidzi ukaona zvichiudzwa maapostles kunzi mukai munamati, kana muapostol aineta kuita prayer akaparidzirwa 3 times, I can still preach it to you. I'm also preaching to myself. It's time to rise up and pray. Secret yeprayer yemugetsman haisi yakuchinja zvinhu, ndeyekuti musavhunduke mukuitika kwezvinhu. Havasi kunzi namatai ndipone. Jesu ari pakona atonamatira kubatwa. That's why akazviseparate kubva pavari. Aiziva ndikanamata vachinzwa vanotanga kuchema. Nokuti Jesu ari pasaiti atoti baba ndazvipirai. Kombe ngauchiita zvavo, kuda kwenyu ngakuitwe. Saka Peter ndoye asingade kuti Jesu abatwe. Saka Jesu akatoziva kuti munamato wePeter haufarire. Saka sarai apa yamuifarire. Ndonobvuma ndega ukona. Imi ndongokumutsai kuti namatai kuitira kuti Mwari vakupei revelation kuti sei ndabvuma kuno. That's why Peter aedza kudefenda Jesu. Why? When you don't rise up in prayer, you rise physically and do wrong things. Okay? Ukasasimuka mukunyengetera, uchasimuka mukuronga zvisina basa. Peter anauso ipa pari kuitwa sekunge vanhu vakaneta, hapana kuneta. Tarisaone pakauya chikwata chibata Jesu. Peter ndoba akaita main actor, banga nebanga, kujamba, kusvetuka, karati vakuru, nzeve out. Ndokuneta here Peter. Mweya unoda nyama yakaneta, ndo type yakaneta. Inobvisa nzeve yakaneta. Ko kana usina kuneta unobvisei. Rise up and pray. Nokuti nyaya iri kuda kuitika. Ikaitika musina kunyengetera, munogona kuidzivisa iyo yakanaka. So the good part of prayer, when you pray, God will reveal things. You will never be shocked. Ukaona wako msingakubasa kana uri munhu weprayer, because Mwari vakatorevela. Nokuti in prayer you are faster, you are already there. You start writing. You are a prophet of your life. If you become prayerful, God can reveal things to you. Chakuti Jesu akatoziva kuti ndiri kuenda pamuchinjikwa, vanhu vacho vasati vauya. Saka pavakauya vachimubata, aitoziva kuti tapedza nayo. But Peter haana kuziva kuti yakapera, aida kuibatsira nyaya iyo. Jesu achitoziva kuti nyaya yakapera ndiri kuenda pamuchinjikwa, Peter aitoti tinogona kumira ukasaenda. Akurwira nyaya yakapera. Haana kubudirira. Kureva kuti chinhu ukachipedza muprayer, no matter chikamukirwa munatural, havakukunde nokuti wakachipedza kare muspirit. Spiritual life is greater than the physical. Physical life irrepeat yezvaitika muspiritual life. Ukatukana nemumwe mudhara kumusha ari kuedza mugoto wokuti hauriwani basa kwadari, haafambe newe achiti asapinda uyu ndakatukana naye asapinda, unouya wega. But chinoitika manje unouya neshoko iro, iwewe haurioni iro rirechiona iwewe. Uchingosvika pakambani iro rirasvika kuti type yedu haipindi. Uchingobva panotorwa munhu, uchingosvika anenge achangotorwa. Shoko iro rinokupa delay nekukasika zvese. Tona mazuva unomukira havatore. Chamboita kuti umukire chocho chii? Pane shoko pamusoro pevasina.
Amen. Zvakuti ndo rinokonzera kuti unonoke kumuka iwe uchida basa shoko iroro bedzi. Not spiritually life yako inenge yakagadziriswa kare muspirit apa wakungopedzisa zvakaitwa bhora rikaitwa replay paTV Zimbabwe neLibya hapana anobheja pamwe ingangodzora ukaona ari kubheja haana kuona. Vanzwa achiti inogona kuwina iwo zvoti rakatambwa zvangokuzivisa kuti parakatambwa haana kuona kwete kuti anofarira timu haana kuona. Saka kana physical life iri repeat yespiritual iwewe you are a spirit being dwelling inside the body kureva kuti you can do things spiritually. Iwe chinopa ng'anga isina makambani kupa vanhu mushonga wokupinda basa chii ng'angawo zvayo isingaziva kuti grenade side ndekupi nokuti ririko. Ari kuti simba randawana muzvinhu zvemweya havakurambire kana wabva nepano vanhu vanga kusanganisira nevarungu vacho nekambani iyoyo vari mumaoko eng'anga iyoyo unotorwa zvakanaka kureva kuti kana zvinhu zviri spiritual zvichaafecta choice iri munatural kureva kuti waane right to change your life in the spirit. You are a believer, you are born again, born of the spirit of Jehovah. So Samson knew kuti vandibata vari kutamba neni but I can change things. Vandibata vari kutamba neni vandipisa maziso but one thing I know, I can still pray to God and God can hear my prayer. Nokuti Bible rati bvudzi rake rakatanga kumera zvakare saka iye mari makatanga kutaura chimwe chinhu kuti zvinhu zviye zvaita. That is a symbol of grace. Zvakaita nekuda kwaJesu pray. You see. Nekuda kweropa regwayana pray you see. Bible rangu noti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemuromo yavo. Kureva kuti ropa harisi redu pakukunda chedu kutaura chetu. Kuna akatobuda ropa nenyaya yekuti zvako zviite. Iwewe hakunzi taura wonyarara futi. Urikuona here kuti combination vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Kurati muromo wako ukanyarara ropa harigoni kukupa kukunda nokuti rakamirira kunzwa kuti iwe unotaurei pamusoro pako. Amen. Don't be quiet in your life. Ausati waona vanhu veboxing chai vasati varovana vanopihwa maiki kunzo unoti kudii nefight iriko vanoti mborowanai pamuromo muchana mashoko bedzi mbotaura unonzwa uya akupopota ndouraya munhu handijairiro ndopedzisa istaiona wrestling andatega aitaura zvakawanda aingodai bati mugame iroro waitozoona kupidikurwawo kondoya waita kufanotumira mashoko power of life and death lies on your tongue. But that it's a deeper revelation. Let me explain. Ausimuromo wese omunhu wese une simba svika munhu wacho ava munhu wesimba ndokuti muromo wake uve nesimba. Ini ndikangoti musarase mapepa mutaura unorasa ndiripo but minister chomboka zvitaura paredhiyo unoenda nebepa muhomwe kumba unoti tese tiri kurambidza but type yarambidza inogona kureva kuti haisisiya. Iwe haudi kuti vanhu vapute mbanje but nekungoda kungoti haudi vanoputa uripo unoputirwa mugoti chaimo usingatomboda unozonzwa kuti panotaurwa necrossfire kusvika wamupolisi
wajoina chipurisa womira zvako uri muuniform ndokurambidza mbanje kuri pachena ndokuti ukangomira vachida kumuona vanongoudzana kuti imbomira wakarambidza. Samson vakasvika patime yavakati musagere musoro manje nometa kuti riri kumera futi bvisai ari maziso. Rega ndikudzi wakaipa chaari kuita mulife mako manje azive kuti zvaakatoregedza kubata ndozvo kana akakusiyira muromo wekuti unogona kunyengetera kuna Mwari aizvo. Kana akabata gumbo kana business achisiya muromo wekuti unomuka mangwanani uchiti Jehovha wehondo ndirangarire Ishe handokutaurira zve apa era unotamba nemuromo kune mbavha yakapinda denga nenyaya yemuromo anoita kubira vanhu maDVD vakunorovererwa naJesu denga straight. Ishe kana makuya mundirangarire zvati kutoenda nochegumi nochechisasi vatogona kuba kunga nedenga futi oba zvepanyika oba denga one shot simba rakaiswa pamuromo wako. But ndati it's a deeper revelation one. You must develop yourself in the fear of the Lord to carry authority. Kuti uve nemashoko anonzwika muspiritual realm ndokunge iwewo wakura muspiritual understanding. Kucommand authority in the spirit ndokunge iwewo wakura muspiritual realm. Unokura sei? You must fear the Lord. You must walk according to his way. Izvo zvozvega zvinoelevheta level yako. Usati wamboenda kuprayer kana kufasting iyo yekuregera zvisingade Mwari kutanga kutya Mwari ikoko kunoita kuti uve munhu anoiswa pabetter level when you speak something in the spirit. Vana vaSkefa vaida kuti madhimoni aende ende madhimoni aienda nezita raJesu. Saka vakawana the right name rinoendesa madhimoni, but chakavashoka marome results. NaJesu anobaridzwa naPauro out dhimoni rikati koma Jesu tomuziva, Pauro tomuziva, type yenyanyi kunoti madhimoni akutoramira type yevakomana kwete type yaJesu ataura. Ndakati ndo secret yeprayer ufunge haisi nyaya yaJesu waunotaura waunorarama so tonokati in the name of Jesus go azviembe Jesu ari kutaura wewe ndiye. But chinhu chacho kuti chiende chinotanga chasecha iwewe kwete Jesu wacho. Amen. It's a good illustration ka iri kuona vaSkefa kuti dhimoni rakabvunza kuti ko mimi ndima anani. Pauro tomuziva warati panyika yenyama chaiko kune vanhu vaakuzikanwa zvokuti ukangosvika muspawo vati ndavatumwawo naStrive Masiwa nazvakati unobatsirwa nemunhu wese arimo nemamakastomers anosiya zvaari kuita vanhu vanosiya zvese kune vanhu vaakucommand authority society. Kana ngoti mota isiri kufamba ndeyaprofeti Makandiwa inopushwa nemunhu wese but yangu ikaponja 3 days command authority. So you must grow in the Lord. Unofana kukura mzvinhu zvomwari. Usati waenda kuprayer, develop yourself better in the fear of the Lord. Kutya Jehovha ndokuvamba kwezivo kwete kujoina church, kutya Mwari. Amen. Ndotinzwa
nenyaya yekuti people they are on rush to look for members. Difference evangeli inozodai so. Kune evangeli rekuhwina so nerimwe rekuhwina mamemba. Remamemba rakareruka zvisingaita, harina kutya Mwari. Iro rinongodzwa ukauya kwedu uzopera. Izvo zvega zvinoita kuti uzouya kwedu. Nanhasi usati wani munhu pinda kwedu. Hapana kunzi tya Mwari namata kudaiwa kwedu. Tinowana mamembers. But ramwari manje ndere soul winning. And kana wawin where is a soul, you also become a member in you. But you can go in say a member, just a member for a church. It's unfortunate. You're not going to go a member for a church, not a body of Christ. Ask Mr. Cornelius, Act 12. La Cornelio. Vakapa zvipo kuma church. Vakaita minamato. Denga rikati minamato yako nezvipo zvako zvasvika. Ndakati baba vanoburitsa pachena kuti Mwari vanga vari worried, kwete kuti vanga vafara. You are shocked, let me explain. Mwari vaitotaridza kuva worried. Chii chavakaitotaridza kuti vari worried? Vakabva vazotuma an angel kuti enda unoudza Cornelio atume vanhu kuna Peter, aparidzirwa atendeuke, anyanya kupa asikana mata anokuwara. But yaitova memba yeimwe svondo iyoyo. Iwe pakaiti salvation inominiswa nevanhu kuvanhu. yakoniriyo yanga iri critical, yanga iri muintensive care zvekuti pakatumwa angel pakazopinda munhu. Ngirozi yakabva kudenga ikauya kuna Kornelio ikati tsana tumai munhu kuna Peter muna Mate please kunokwara. Vanhu havasi kumuparidzira Yeshua, paridzirwai zvinoponesa chaizvo. Giving muri kurova, minamato muri kurova, but kudenga kurungosika zvinhu zvenyu kwete imini. Please kunokwara. Saka rekuti uve member ririko, ende vazhinji vedu tama member. But to become a body of Christ and command authority in the spirit, it takes a relationship. You went on one version. Prayer could even have results. It's how you stand in the Lord. That's why vadzidzi vakataisa Jesu tidzidzei kunyengetera. Uri kuona ari kuvadzidzisa kunyengetera. Mwana waMwari ari right standing na baba wake, zvekuti vanhu vaona results, but vakukanganwa kuti kunyengetera ndo zvekupedzisira kuita, but kuteerera kwaunozonyengeterera kwacho ndo chekutanga kuita. Vadzidzi vakati results eprayer more than life yaJesu. Vanoti tidzidzei kufamba semi, tinove maprayers zvinhu zviite. So even in our time, people they seek much power more than the relationship. But I want to show you something. Power is good. I respect power. But understand this. Musoja ane futi akachengeta mkuru nemwana wemukuru asina futi. Moyo wemukuru uri panani. Musoja ane futi nemwana wemukuru ari kuchengeta. Kufunga kwako anotyisa patu apa wokuti ukatamba naye zvako azvimire mushe ndeupi. Musoja ere ane futi kana kuti mwana wamudhara ari much dangerous kuita rafu wokuti ukarowa mubamo ndozvauzaizai. Unotoziziva kuti ukabata mwana wacho wafanana nekuti warova iye. Futa haana, but ukama hwake hunodarika pfuti. Ndiye anototyisa asina chaakabata nokuti akaberekwa nechakabatirwa. Amen. Power is good.
But relationship is greater than whatever you are looking for. You must have a relationship with Jehovah. You must fear God, walk according to his ways, then pray. Kana vanhu vangu vanodano nezita rangu vakazvininipisa vakanyengetera, iyo yekuzvininipisa iyi ndoye relationship naiye. So Samson asati auraya vaFilistia, asati aita prayer, asati auraya vakawanda, akambobatwa ruoko nikamukomana kadiki akatanga kuteera. Akataura kuti show me where the two pillars. Akaendwa naye akanobatiswa the two pillars yechechi iyo yanga yakazara vaFilistia vese. This is the revelation of Christ. Kuti the two pillars, they just resemble the cross, because the cross is about two pillars. Saka kamukomana kari kuendesa Samson imove yaJesu asati aenda pamuchinjikwa, urati mari zautsa uchazowana imuchinjikwa ndokunge wateerera akaenda tani kufarira akaenda. Munoziva here kuti Jesu asati aenda pacross aiparidza izvo zviye zvaakaparidza 3 years zvine basa zvokuti ukangoti akafa zvedu zvinoita akafa, aihotaura asati afa zvaaitaura wakazvitwa. Ushumi hwaiva maari hwakaunzwa here? Uri kuda mari zautse pamuchinjikwa imbonzwa zvaitaurwa neaienda ipapo asati aenda kutaitiki. Akadzidzisa vanhu kutya Mwari, akadzidzisa vanhu kuvenga chivi. Matthew 6:33, seek the kingdom of God and his righteousness, and these things will be added unto you. Umambo hwa Mwari nekururama kwake zvose zvogoteera. New Testament ndeye grace, haisi yekururama kwedu, ndeye kururama kwake. Zvobva zvaita sekunge kune vamwe kuti kururama hakuchadiwa. No, you cannot live anyhow. Nokuti tiri munguva yenyasha. Isaini yekuti hauzinyasha chii. Nyasha, grace, it's empowerment to live according to the ways of the Lord. Isimba chisimbiso chekuti ugone kutya Mwari nekuteerera Mwari. Grace haisi license yekunoita zvaunoita woti tiri munyasha. Ikoko isaini yekuti haudzizive. Pauro ndosaka akabvunza towedzera kutadza here kuti nyasha dziwedzerwe, zvikanzi kwete. Why? Nokuti hadzipe mukana wekutadza, dzinovharisa shungu dzekutadza. That's why Jesu anoti mukadzi weSamaria, mvura yandinokupa inini haunzwi nyota zvakare. Ndakati pandaishona mandibatsira kuinzwa. Haana kuti mvura yandinokupa inopedza nyota. Ati mvura yandinokupa haunzwi nyota. yaJakobho waiti ukanwa nyota yaimbopera yozotanga zvakare. yaJesu manje akakupa inonovhara panoita kuti unzwe nyota pacho, zvekuti zvasealed for life, hauchanzwa. Chiri kurehwa apa ndimweya mutsvene, kuti mweya mutsvene akatanga kurarama mauri, kufunga kunohura hazviite, it's impossible. Pane tupfungwa tunongoya mandiri so tidai ndadai. Mweya mutsvene akatora ugaro hwake mulife yako. Nokuti nzwa handida hakuna murume anofunga kuti kondikamitiswa ndichaita sei. Inenge itori it can't, it's impossible to think that way. Kana ukanzi haufunge hautadze kukwawo, kana pfungwa dzako hadziende kulevel hiro. Kuti uonekwa ukasuruvara vanhu voti chiyoti ndikutya ndikamitiswa. Even ukava benzi hausvike palevel. Why? Because your nature will defend you. So munhu akaberekwa nemweya waMwari ane new nature. Haisi nyaya yekuti vaunzisiya zvakati mauri hamuna
system yacho kuita izvozvo. The more you grow in the Lord will empower you with more grace to fear you. The fear of the Lord yakadai so. Judges chapter 7. Nokuti a lot of people, the fear of the Lord havana. Vane yavanayo yanofungidzira kuti ndiyo. Let me give you the two types of fear. Samson anonzi vanhu vawinawo vakawandisa. Taurira vanotya vadzokere kumba. Vari kurehwa vanotya hondo. Ndovo vadzokera 10,000. Vanhu ndokubva vanoserekerwa futi pamvura. Mwari ndokubva vaparidza rimwe shoko kuti iwewe Samson, kana uchitya, tora muranda wako Pura muende mukembe yevaFiristia unonzwa zvavari kutaura. But this type of fear haisi yekutya maenemies. Nokuti Mwari vamboparidza vachiti kana pane vanotya vataurire vaende kumba. No first fear. Vanotya hondo masituations kumba. Second fear, kana iwewe uchitya hauchaenda kumba manje. Chienda kuhondo kwacho. Iwewe na Pura. Hondo yasarudzirwa vanhu vakawanda. Mombonzi endai muri 2 kana muchitya. Kuda kuti Mwari vautozivisa Samson kuti kana kuti nyanyotya zvandotaura inini apa kana muri 2 munoenda. Kumboendai muri 2. Ende vakaenda vari 2 in the camp of the enemy. When you walk in the fear of the Lord, even your enemies will fear you. Samson achingosvika camp yevaruma vakatanga kutaura zvandarota chingwa chebhari chipaza musasa yese zvanomwacho hakuna umwe ni Gideon. Gideon hanzina Mwari kana uchitya enda unonzwa akunonzwawo vanotya iyi. When you fear God, your enemies will fear you. Yes. When you fear Jehovah. Tinokutendai nekuteerera vhangeri. Mazviita ini Mwari vakukomborerei vakuitirei nyasha. Mazviita